Sabata rakanaka wana waMwari, toda kuchingamidzai zvakare pane imwe nguva iyo Mwari vachitaura kwatiri. We want to welcome each and every one of us in a special way, especially on this Sabbath. We believe that God has blessings that are set for each and every one of us. Regai tikuzise mamiriro akaita program yedu yemuzuva ranhasi. Tine kuimbira kwakanaka from our hymns. We would want you also to sing along with us as we worship God. Mwari vachititira zvakanaka. Regai ndikuzise zvakare our preachers tichitungamirirwa naMwari, Mwari vachitaura kwatiri. Muparidzi wedu wekutanga ndi Pastor Makiwa vachitaura pamusoro pehero rodzika. You don't want to miss this one. Kune zvakawanda zviri kudzika-dzika. Asi kune iro chairo rinofanira kuti ridzike. Muchanzwa zvikuru Mwari vachitaura kwatiri. Tinozwa zvakare na Pastor Chekerwa vachitaura pamusoro pe a brand plucked from the fire. Please do not miss this one as the pastor will be speaking to us. Tinozwa zvakare na Pastor K Mazibugo vachitaura pamusoro pe burn your oil. The oil has to burn. Then we will finish off Maskati. Do not go anywhere. Tina Dr. Chitate vachitaura pamusoro pe dealing with divorce and death. A very critical topic. Inoda kuti mumwe nemumwe anzwisise pamusoro pe divorce and death. Dai Mwari vakuitirai zvakanaka. Please do not forget to like and to share or subscribe us on YouTube or on Facebook and all any other platforms that we have. Mwari vachikuitirai zvakanaka. Muwe nengo yakanaka. May God bless you. Shall we close our eyes and pray? Baba wedu wamusoro kudenga, toda kutendai mangwana nano. Titungamirirei, taurai nesu. Kana mchinge mataura nesu Mwari, isu tigoteerera zvinenge zvataurwa neshoko renyu. Muzita raJesu Kristu tinonamata. Amen. Mudyi wenhaka ngenyi uchirara, uchiona musha wave pedyo, muka umire upfeke chishangu, chimbidza nguva yakupfuura. Ndudzi dzenyika dziri kunyongana, dziri kubvunda kwazvo nekutya. Inzwa makumbo engoro dzobvunda, mudyi wenhaka usanonoke, usanyengedzwe nezviro zvenyika, rufaro rwayo runopfuura. Siya ruchiva nepfuma yepasi, mudyi wenhaka chisiya zvese. Misa musoro zisori tarise, uone mbiri ya Jesu mambo. Ona kupenya kwake kumakomo, mudyi wenhaka imba ufare. Ndiani avo vanoungana pamberi pechigaro chaMwari, vanokudza Jesu nemaropa enene, vari kupinda muJerusalema ja, vasamange maropa enene, vari kupinda muJerusalema ja, maropa enene, vakadawira mzita raJesu, vamwe vavo vachiri vaduku, vakanzwa tsitsi dzake.
Jerusalem aja Iwo wasamwane maropa enyenye Iwo bari kupinda mo Jerusalem aja one maropa enyenye abo wakanzwa zemadamuto Jesu akaba parunyararo kuzorora moyo nemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja nemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja nemaropa enyenye wakaitamu basara Jesu wakana kukana pakanaka wachafara narini nemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja Iwo wasamba nemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja nemaropa enyenye waponeswa wamila panyanza chitema kufa jeseja pera rufaro jenarini nemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja Iwo wasamwane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja Iwo nemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja nemaropa nemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja nemaropa enyenye nemaropa enyenye basambwa nemaropa enyenye nguwa yekunamata moyo unofawa touya kuna Jesu mponesi wedu nekutenda touya kuchishangu chedu ora pawa kaneta shakana kakuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta shakana kakuwayo nguwa yekunamata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo nguva yekunamata
apavano yedzwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso orapa wakaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapa wakaneta zvakanaka kuwayo panguva yemnamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo orapa wakaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapa wakaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapa wakaneta zvakanaka kuwayo ndomutewera kweseko ndadzidza kumusimbira ndotondera kundifira pamchinjiko weKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda anditungamire rudo rwake rwakanaka rwaereswa paKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndinofarana Kristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofarana Kristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari
ndinotondera Kalvari. Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari. Ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari. Ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari. Tinokuchingamidzai zvakare vana vaMwari mukati mekudzidzwa kweshoko raMwari. Apo tichitarisa kuti bhaibheri shoko raMwari rinoti kudini. Nhasi toda kumbotarisa mubhuku razvakazarurwa 21, chitsauko 21 chazvakazarurwa. Tichaverenga mavhesi masere ekutanga. Shoko raMwari rinoti, zvino ndakaona denga idzva nenyika itsva, nokuti denga rokutanga nenyika yekutanga zvakanga zvapfuura, negungwa rakanga risisipo. Ini Johani ndakaona guta dzvene Jerusarema idzva richiburuka kudenga richibva kuna Mwari, rakagadzirwa somwenga wakashongerwa murume wake. Ndikanzwa inzwi richibva kudenga richiti, tarirai, tebhanekeri yaMwari iri pakati pavanhu, iye uchagara navo, ivo vachava vanhu vake, iye uchava navo, Mwari amene uchava navo ave Mwari wavo. Vhesi ya 4, uchapisika misodzi yose pameso avo, rufu haruchavipo, kana kuchema, kana kurira, kana kutambudzika hakuchavipo, nokuti zvokutanga zvapfuura. Wakanga agere pachigaro choushe akati, tarirai, ndinovandudza zvose. Akati kwandiri, nyora, nokuti mashoko awa angatendwa ndazvokwadi. Akati kwandiri, zvaitwa, ndina Alfa neOmega, kutanga nekuguma. Ini ndichapa une nyota zvinobva patsime yemvura yeupenyu asingatengi. Unokunda uchagara nhaka yezvinhu izvi. Ndichava Mwari wake, iye uchava mwanakomana wangu. Asi kana vari vanotya navasingatendi, navanyangadzi, navavurayi, nemhombwe, navaroyi, navanonamata zvifananidzo, navose vanoreva nhema, vachava nemugove wavo mudziva rinopfuta nemoto nesafuri, ndirwo rufu rwechipiri. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Ngatimbonamatai. Ishe, tinomutendai nokuda kwechingwa chenyu chemangwanana ano. Ini ngandidzikisirwe, imi musimudzirwe, naJesu tanamata. Amen. Chitsauko ichi ndicho chitsauko chatingati second from last. Ndo chitsauko chekuda kuvharira bhuku razvakazarurwa. Kuri vaverengi veshoko raMwari munohwisa kuti chitsauko chakanyorwa naJohani, akanga ari mudzidzi akasara pavadzidzi vese musure mekunge vamwe vadzidzi vese vafa, anonzi Johani. Kana muchimurangarira, ndiye mufana uya akanga ari mudoko pavadzidzi vese. Hamoti ndiakanga achidiwa naJesu zvakanyanya. I don't think so. Regai nditi iye ndiye aida Jesu zvakanyanya, because Jesu haasarudzwe wokuda newokusada, nokuti rudo rwake ruri kuvanhu vese. But panguva iyi ari kunyora chitsauko ichi ari panguva yakaoma. Vanyori vanoti mumakore ana AD 94-95 ndo patinoona Johani achisungwa achisiwa mukati mejere. But then ndingada kuti muone, regai tiende pa chapter 1 muone zvandiri kureva, kuti Johani akanyora asiri kuinda kumafaro, but akanyora ari panguva yakaoma. Achinyora panapa anoti, this is the revelation of Jesus Christ. I'm reading Revelation chapter 1 verse 1. Revelation of Jesus Christ, which gave unto him to shew unto his servants things which must shortly come to pass. And he sent and signified it by his angel unto his servant John. Saka John ndiye akanyora. So akanyora ari kupi? If you read verse 10, notitsanangurira kuti zvinhu zvakaitika. From verse 9, I John was also
and your brother and companion in tribulation. Ndiri umwe wenyu pakutambudzika. And in the kingdom and the patience of Jesus Christ was in the isle that is called Patmos for the word of God and for the testimony of Jesus Christ. So you see, akanga ari pachitsuwa chePatmos for two reasons. Number one, akanga ari pachitsuwa chePatmosi mukutambudzika. Saka achiti ndiri mudyi wenhaka pamwe chete nemukutambudzika. But anga aripo nekuda the word of God. Shoko rekuti the word of God riri kuburitsa zvinhu zviviri. Chekutanga anga ari pachitsuwa nokuda kwaJesu anova the word. Amen. Anomunyora kuna John 1 verse 1 kuti shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, iroro rakazova nyama rikagara pakati pedu. Saka akanga arimo mukati menjodzi, mukati mesango, pakati penyanza, pakanga ari nekuda kwaJesu anova the word. Number one. Number two, anga aripo nekuda kwekuparidza the word of God. Zvinoreva kuti Johani aitambudzwa nekuti akamirira Jesu ari shoko, uye akanga achiparidza Jesu ari shoko reupenyu. Saka panapa ari ipapo nhoroondo inoti ndo paya pakanga amboburitswa adzikinurwa mudhirambu ramafuta maakanga akandwa. Nyaya yakanga achirwa nayo yakanga iri yekuti hatinamati empara, nokuti vana Domitian vakanga vakupa murayiro wokuti ngavanamatwe semaemperors. Iye akati kuna Mwari chete one anonamatwa. Saka akaiswa mujere ndokubva ambopesekutwa zvezvo kutambudzwa kwakuiswa mudhiramu remafuta aibhoira. But the Bible is clear and history tells us that imomo akabuda asina kana pakatsva. Vanhu vakashamisika. Of course vamanoti ndo pakaitira bofu rakuti akabva aputika meso ese. But I also don't agree to that. Because kana Mwari achidzikinura hausiyi kana ziso. Mwari kana achinge akudzikinura hapana pamwe panonzi pasaririra. Asi ndinoona sekuti akanga amutana, akanga akura, saka maziso ake anga asaone zvakanaka. So we see kuti Mwari akamudzikinura mudhiramu ramafuta. Rega nditi pamangwanana tine madhiramu atakadzikinurwa naMwari akasiyana siyana mukati meupenyu. As I speak right now, pane vaitoti dee zvangu rega kudzoka kuchipatara kwawanga waenda. Vaitoti haiwa uyu hatidyi Krismasi naye, uyu hakuna kwatiri kuenda, but Mwari wakatidzikinura. Saka imo mumadhiramu kana tabuda tisazomira kuparidza. Tiri kuona Johani abuda mudhiramu anokandwa manje pachitsuwa chePatmos. Kuno anoverenga munohwisa kuti chitsuwa chePatmos chakanga chiri chitsuwa chakanga chine mabwe akanga achityisa, chitsuwa chaizikamwa kuti chaive barren, hapana chaigona kusvika ipapa. But John anonzi anga ari ipapo, paiona mazibwe. Ndinoida Ellen White achitsanangura, paiona mazibwe akapoteredza, aiona Jesu iro ibwe repakona risingazungunutswe rakamutsigira. Paiona mvura mafungu achiita sada kuputira chitsuwa. Akarangarira zvakaitwa naMwari kuna Noa nemhuri yake, kuti Mwari wakamuchengeta panguva yemurowe. Saka nguva dzese mhuka padzaiuya dzida kutandara, ndiri kureva pachitsuwa, iye aingozoti Mwari unondichengeta. Let me talk to someone this morning. John kunyange anga asingaoni zvakanaka, Mwari wakamuchengeta munguva yake yekuchembera. Ndozvoona mbuya mudari muchirwara, mudari miviri yakudhonzerana, hamuchanzwi zvakanaka, misana inombopisa, maBP anokwira. But there's a God in heaven anochengeta kunyange harahwa. Kana harahwa iyi nechembere iyi ikaramba ichimba naMwari, Mwari uchaichengeta panguva yakaoma. Rega nditi pamangwananano Johani ari ipapo, the Bible says ndipo paakaona. Manzwa here kuti akati kudiko. Verse 2 anoti ini Johani. Amen. Emphasis yekutoti ini Johani ari kureva kuti handina kuonegwa nevamwe vanhu, handina kukwerita maziso kumwe, ndakaona nemaziso angu iwawa anga asisaoni. Saka Johani ari kutipa imwe pfungwa panapa, ari kuti zviri nani kuva
nevision than sight. Amene kana ndakusiyai zviri nani kuti uve nemuono pane kungoona. Pane vanhu vakawanda vanoona but havana muono. Muono ndo unokosha kudarika kuona. Johani akaona. Let me talk to the church. Kunyanga uri mukati mematambudziko, usarasikirwa nevision. Usarasikirwa nekwatiri kuenda. Unyange tapoteredzwa necorona, let us not lose vision. Our vision is one day Jesus will come back again. Kana pane chinhu chakaoma, kurasikirwa nemuono panguva yatiri kurarama ino. Anoti akaonei, ndoda kuti muone masenses anokwana kuita matatu akashanda panapa. Johani akaona, number 1. Number 2, Johani akanzwa. Number 3, Johani akanyora. He felt the pain. Akanyora. In other words, mukati mematambudziko usarasikirwa nekuona. Akaonei, manzwa kuti akaona denga. Kureva kuti akatarisa kudenga. Haungaoni denga usina kuritarira. Zvoreva kuti haana kuramba akatarisa mabwe, haana kuramba akatarisa mvura, haana kuramba achinamata Mwari. Rova vana dominion vafeva vakandiudza panapa. But akati panguva yakadai ndinotarisa kudenga. Pane vanhu vakawanda vanotarisa vanhu, pane vanhu vakawanda vanotarisa zvinhu, pane vanhu vakawanda vanotarisa nhamo dzakavapoteredza. But let me suggest this morning, look unto Jesus. Ukatarisa kuna Jesu uchaona zvakakupoteredza zvashanduka. Regakandu muone zvandiri kurapa panapa. Akaona denga, but paakazotarisa pasi akaona gungwa pasisina. Maona here kuti kana garamba takatarisa pana Mwari zvakatipoteredza zvinobva. Muri kuona here kuti mudenga idzva nenyika itsva munenge musina gungwa. Amen. Ndafara. Munenge musina gungwa. In other words, hakuna vari kuoverseas. Tese tenge chingwe panzvimbo imwe. Kana pane chinhu chatiparadzanisa iovasi. By the way, vari kunze kwenyika ino yeZimbabwe vanenge vachitawo kuno kuovasika because vanoyambuka gungwa. Hapana siri kuovasi, by the way. Ndotori kuovasies as I speak. But mudenga idzva nenyika itsva panenge pasina gungwa. Ndozvotaugwa neshoko raMwari panapa. Ini ndikatarisa gungwa ndiri kuona chinhu chinokanganisa munhu kuonana nevamwe vake kana ari pachitsuwa. Makambosvika here pane mvura zhinji yekuti hauoni kuri kusvika yandikati ini mvura. Noona sekungodenga nemvura zvabatana. Ndo zvinoita gungwa izvozvo. Gungwa rinoita kuita sekunge chachinhu chimwe chete, denga nenyika. And yet mvura nedenga zvinenge zvabatana. Pane chimwe chinhu chinoitika muupenyu hwemunhu kuti aona chakatangira kupi, chakatanga sei, haoni. Igungwa. Chimwe chakatanga usati waberekwa. Unongowana zviripo, unongowana vana vasingarogwi, unongowana vana vachifoira, unongowana mumusha mune nyongano. You don't know kuti zvakatanga sei. Igungwa. But the suggestion this morning, tarisa kudenga. Ukatarisa kudenga, gungwa richatiza. What I want to spend my time much is pazvinhu zvinokosha zviviri. Number 1, zvichaitigwa kune vanhu vachapinda mukati medenga idzva nenyika itsva. Number 2, vachashayikwa mudenga idzva nenyika itsva. Ndo zvinhu zviviri zvandichataura pamangwanani ano. Manzwa imi kuti pavhesi ya3 akanzwa, ndataura pamusoro pekunzwa, kwanzi Mwari uchagara navo. Amen. Uchava Mwari wavo, iye amene achava navo ave Mwari wavo. So kana tanguve naMwari zvatinakira. But verse 4 ndinoda kuti muone Johani anotaura zvinhu zvisiko zvinoshayikwa mukati menyika itsva nedenga itsva. Ndozvandida kuti nditarise pamangwanani. Verse 4, uchapisika misodzi yose pameso avo. Ndiani uyu? NdiJesu. Kureva kuti kana pfungwa ichiti uchapisika, tinongofunga nyaya yechihendika chipi chipukuta misodzi. I don't think that's what he's going to do, because akapukuta misodzi iri kubuda, iye munhu achigona kuburitsa misodzi achaburitsa imwe. But pfungwa iri panapa ndeyekuti uchatubura zvitubu zvekuchema. Ipo pacho panobva misodzi ndo pachadzurwa. Kana padzurwa hauchagoni kuchema, nyange une shungu haucheme nokuti pabviswa. Muzinda headquarters yekuchema ichabviswa. Number 2, rufu haruchavipo. Amen. Kana pane chinhu chanetsa ndirufu. Rufu gunouraya vanhu vari pamuchato, rufu gunouraya vanhu vari parufu.
asana mbona kusanyara kwa rufu. Rufu gunouraya breadwinner ruchisiya munhu anoda kudya chingwa. Rufu chimwe chataugwa panapa kwanzi rufu haruchavipo kana kuchema. Ameno kana muchinzwa nyaya iyi. Kana kuchema kana kurira. Zvinhu zviviri zvakasiyana, kuchema nekurira. Pane vanhu vari kuchema, poita vanhu vari kurira. Mukati medzimba muri kuririwa. As I speak, pane vanhu vari kurira. Kuchema zvinenge zvisati zvaita. Pane kana wakurira uchachemiba. Vanochema misodzi inoerera pamatama, but vanorira misodzi inoerera pamoyo. Let me speak to somebody this morning. Vamwe vanhu munoona muri kufamba vachidhiraivha mota zvakanaka, musingaoni misodzi kumeso, vakazora diprozona nemafuta anonhuhwira, vane perfume, vanenge vachirira. Ananjisekaniwo bhati mumwoyo ari kurira, because pane zvinoririsa. Rega ndiboti ndimbokurangaridza vanhu vamwe modaro makangama. Iwo matsimba manyorokwera zuro. Pane akanga achichema. Ameno kana mamukangama. Makamuzoera achichema. Achichema achiti handichagoni kufema. Handichagoni kufema. Ibvi rakabata Pauro. What is that? Not in that kingdom. Kana nyika iyo ichinge yauya, hapanzwiki inzwi rekuchema. As I speak right now, kana mukangonyarara, muchanzwa kuti kuri kuchemwa. Pane vanga vaenda kuchipatara, vaona munhu achinjwa nzvimbo haasisipo, vari kuchema. Pane vanga vaenda kunotora results. As I speak this morning, vachibva muquarantine, vari kuchema, vanzi vari positive. Pane vanga vaenda kubasa, but vadzoka vapiwa matsamba ekuti hazvichaiti. Pane anga akamirira muchato, but wanzi hauchaiti, munhu uya anga akaronga naye aramba. Pane kuchema. Mangwanana ano, I have good news. Munyika inouya kwanzi neshoko raMwari, kuchema hakuchazombowepo, kana kurira. Kana kutambudzika hakungazoipo. Nokuti zvokutanga zvapfuura. Poindi hombe kana mazokanga mazvese ndeyekuti zvese zvichapfuura. Chapfuura zvese. Why? Nokuti Mwari anenge avandudza zvese. Chimwe chandada panapa ndechekuti kwanzi achapedza kutambudzika. Okay? Kutambudzika. Munaona ari kutambudzika munyika wedu, kutambura chaiko. Ushaya kuti uita sei nekutambudzika kwevanhu. Akanga agere pachigaro choushe, kuti pana akanga agere akati kwaari, tarira ndinovandudza zvese, akati kwandiri nyora nokuti mashoko awa angatendwa ndawo zvokwadi. Pfungwa yekuvandudza ndo iri kunzi naJohn ndakaona New Jerusalem. New inoreva kuvandudza in quality. Mukaritarisa mu Greek, rikuburitsa kuvandudza, harevi ex nihilo, kureva kuti kusikwa from nothing, but inoreva kuvandudza, you know, kainos, kuvandudza, kureva kuti ari kugadzirisa zvinhu zvagara zviripo, kureva kuti nyika ino ichabviswa zvinhu. Iyo iripo yakadai, but pane zvinhu zvichabviswa muno. Rega nditi ichaitwa denga iri mota, kuita engine overhaul, kubvisa zvese kuti bvu. Hautengesi injini, but unobvisa zviri mukati. Kanyika kana kakuda kuita overhaul, nokuti kane zvimwe zvinhu zviri mukati zvisisaiti. Mwari uchazvigadzirisa izvozvo. Rega ndikutaurire chimwe chinhu chandinoda pachisago chezuva ranhasi, ndechekuti hakuna government yandinoziva, kana iwewe ameno kana wakamboiona, ine manifesto yakadai so. Government inokambaina papati yayo, ndikureva paRarare mangwanani ano, ndoda kumbokambenera imwe government. Hallelujah. Ndave paRarare vanhu vaMwari, munoda here government iyi? Government ichamisa kufa. Hurumende dzese dziripo nedzichazovapo, hapana vane manifesto yekuti vachamisa kufa. Chavanogona kuita kana vatogona kuvaka zvipatara, but seri kwechipatara kunenge kune mochari, kureva kuti solution yerufu havana. Mukati menyika ine kana vachinge vagadzira economy, but vanotoita fandi yekubatsira varombo, panotoine ministry, pana minister.
Kamoni vanhu vaMwari. Pana minister anotoisiwa kuti agozoita ministry yekubatsira vanotambura. Ndeifunza kana vapinda ministry yekutambura hapasisina. Why? Nokuti ndepano. But there's a government coming. Iyoyo ichamisa kufa. Iyoyo ichamisa kutambura. Ndiyo yega hurumende inozvigona. But dambudziko randaita nehurumende iyi hainyanyi kuvhotegwa stereke. Vana vaide. Hamena kuti ini nda. Chimwe chandada panapa kwanzi inzwai verse 7. Unokunda uchagara nhaka yezvinhu izvi. Inzwai naMwari. Unokunda uchagara nhaka yezvinhu. Kureva kuti pane kakukunda kanotsvagwa kuti kaitwe mukati menyika yatiri kurarama. Tiri mumatambudziko ekuti tofanira kukunda. Kukunda kunowanikwa bedzi nevanhu vanenge vatarisa kudenga panguva yematambudziko. Unokunda uchagara nhaka yezvinhu izvi. Number 1. Ndichava Mwari wake, iye uchava mwanakomana wangu. What is this? Inhaka here iyoyi. Inhaka here. Ndafunga kuti kana kwanzi nhaka wakupiwa mabhazi, wakupiwa mota, wakupiwa zvakadaro. But the Bible says ndichava Mwari wake. Zvinoreva kuti muna Mwari mune mabhazi, mune dzimba, mune accommodation, mune goridhe nesirivheri. Kana munhu apiwa Mwari, apiwa nhaka. Zvinoreva kuti vanhu vana Mwari vane zvese. And then the Bible says iye uchava mwanakomana wangu. Pfungwa yenhaka panapa yekureva kuti hakuna munhu anogona kushandira zvinhu izvi, asi kuti anozvipiwa nokuti akunda, abvuma kuti Mwari amubatsire muhondo iyi. Saka kana uchida kuzogara nhaka yezvinhu izvi, kunda. Vanosuwisa ndevari paverse 8. Ndopandichapedza maminitsi 20 asara. Kwanzi asi kana vari vanotya, vanotya navasingatendi navanyangadzi nevaburayi nemhombwe navaroyi navanonamata zvifananidzo navose vanoreva nhema vachava nemugove wavo mudziva romoto rinopfuta nesafuri, ndirwo rufu rwechipiri. Vanhu vanzi vanenge vasimo muJerusarema idzva, kwanzi ndehavo vanotya. Pfungwa yekutya pano haisi yekuti munhu kana una nyoka ujamba. Haisi nyaya yenyoka. Inyaya yekutya matambudziko zvekurasa Mwari. Because John ari kunyora ari pachitsuwa akati handitye nokuti Mwari ndinaye. Saka pari kunzi vese vasingagoni kumirira Mwari panguva yematambudziko vanotya vachidzivirira miri yavo. Kana pakanzi kuchikoro kuda kuindwa musi weSabata vanoinda kutya kufoira. Vanoti zviri nani kushayiwa denga pane kuwana ma-A. You see one? Saka ishu yekutya inoreva vanhu vanongoenda kana dambudziko rauya, vomanya kun'anga, vomanya kuvaprofita, vomanya kuzvinhu zvenyika ino, ivavo kwanza vapindi. Number 2, vasingatendi. Vasingatendi panapa inoreva the unbelievers. Shoko raparidzwa edwe. Kana pane nguva yaparidzwa iyo lockdown ile raparidzwa. But munhu atendi ane nharo kwanza vapindi. Nevanyangadzi. Kana chiranga nyaya yevanyangadzi ndinowana kuna Proverbs 28:9 kuti uyo unonamata kuna Mwari asachiramba kunzwa murayiro nenzeve yake ari kuita chinyangadzo. Kureva kuti vanhu vanoramba mirayiro yaMwari ivo vachida kuita zvokunamata, vachida kukumbira Mwari zvinhu, but havadi kuti Mwari akumbirewo obedience. Ivavo kwanza vapindi nevanyangadzi navavurayi. Vavurayi nevanouraya. Kuna vanhu vanouraya. As I speak right now, kuna vanhu vari kuurawa. Is physical killing, then is spiritual killing, and then nemhombwe. Hatingatauri nyaya yemhombwe, takamboitaura nyaya iyi indaimotsvaka mharidzo dzacho. Imwe yandakaita inonzi nemusoro nyaya inonzi 2014 otaura nezvemhombwe. Nezuro unoyu Pasa Mulambo akataura pamusoro pevarume vari kufamba nepfuti vachipfuura pese pese. Nyaya yemhombwe yataurwa. Havapindi vanhu ivava. And then navavurayi. Nyaya yekuuraya varoyi, sorry. Nyaya yevaroyi mungafunga vanofamba usiku, varoyi vava vapindi denga. But paine new crop yevaroyi. Munoti mimi kana uchinyima vanhu pay yavo hakusi kuroya. Vashanda 30 days. Hakusi kuroya ikoko. Munoti mimi chinonzi kuroya kungo kutasva ningi inobere usiku. Iwewe mota yako ibere kana usingapi vanhu mari dzavo.
iwe unoinda unotasva nhingi vana vako vachitamba nemvura, kutamba nemvura, but vashandi vako havana mvura yekumwa. Vana vako vanotamba nemvura nemapopoma vachikwira pamusoro penzou vana vako, but vashandi vako vachiyaura. Kuroya unoti wewe hakusi kuroya kwekuti shuwa panguva dzakaita sedzino idzi, ndangotaurawo nomwe ndiregerere, nguva dzakaita sedzino idzi munhu anoba mari yekorona. Hakusi kuroya ikoko. Wedha yakabiwa kanje, ndiri kutaura ndakaverenga mapepa. Kuba mari yekorona iri kunzi ibatsire vanhu vari kushaya mweya wokufema, iye otora odla. Hakusi kudla vanhu here iwo. Ndiri kubvunza kuti hakusi kudla nyama yevanhu here? Kana uchidla mari inoponesa munhu anoda kufa. Is that not eating means? Inzwai, vanhu vamazuva ano vasimati, havachadli munhu feya. Vakudla zvine style. Bozi vanhu vakafunda. Ezvino vanhu vari kudla vanhu nefork and knife. Paunenge uri mupizza inn, usafunga kuti watenga brewers, watotenga nyama yemunhu. Because kana uchiitira munhu utsinye, kudla munhu. Ndo varwere vemazuva ano. Varwere vemazuva ano vanofamba nemota. Vanhu vanovasevenzera vachiyaura. Hatamboti vatenge nhingisu, vatengere mota. Ndiri kumbobvunza kuti vave nemwedzi mingani vasina kukhora. Unovaitireiko cash? Kuvaisireiko cash? Handamboti irege kutenga, pandiri ngovhunza kuti kuvaisireiko cash isingakwani mari yemwana wako yemaacceleration. Kudla munhu kawo ndokunonzi kuroya. Kana taura pamusoro pekuroya, usafunga varoyi. Hakusina varoyi man. Varoyi tisu manje tunoita utsinye kuno umwe munhu. As I speak right now, kune vanhu vasati vagamuchira mari dzavo varongodza because of corona, because but wakanga uchifuta uchidla ugere mucorona imomo, but uri kuti vasevenzi because of corona. Kwanzi nyika ina mari nyika iwa une ngataura netipedzerane nyika tainzwa haina iwa une here. Vanhu havasi kusenzera nyika, vanoshandira iwe, ndiwe boss wacho. Why don't you see kuti vanhu vako vaonawo zvekudya? Let me talk to someone. Yakwana nguva manje yekuti kana chita zvokunamata, tinamate mweya nemuzvokwadi. Izvo zvochinamata Mwari ndikomborere business rangu pakai kuti udle nyama yevanhu. Hazvibudi. Haungadli nyama, unotifungidzira kuti hakusi kudle here nyama yevanhu kana uchitora mari yevana uchiinda nayo girlfriend. Asi kutaura zvopombwe. Kungoinda nayo munoinda negirlfriend. Hamusi kudla mari, muri kudla vana. Vanhu vari kudla vanhu. Ende varoyi vakawanda, vamwe varoyi vane machechi, because vamwe vari kuroyera kuchechi kwokuti ana achiparidza gospel kunyepa kuti aite mari. Kuroya kuti vanhu vakutevere, iwe uchiziva kuti uri kuita minane yekuromba, vanhu vachikutevera. Kuroya ikoko. Roya. Corruption, kuora, unohlisa kwokuti munhu anoita chitsotsi otenga bhaibheri. Apedza kuti achitsotsi onotenga bhaibheri. Kwanza vanonamata zvifananidzo. Navose vanoreva nhema. Unoziva kana ndakatarisa nyaya ndinoshamisika. Unoziva kuti kureva nhema kwave style yokuti munhu Satani akatoisa zuva rekuti musi wakati ndewekureva nhema. The whole globe celebrating day rekunyepa. Mumapepa dzinenge dziri nhema, mumawhatsapp dzinenge dziri nhema. Ende chinoshamisa ndechekuti nevanhu vaMwari vanogona kutosenda message yenhema achiitumira kuvanhu. Coronavirus, si anomirira chakati, anomirira chakati. Saka zvese ukazvikalkuleta yobva ita 666. Kana usingazive zviri nani kunyarara kurevera vanhu vaMwari nhema usingaverengi bhaibheri. Iwe unozviziva kuti wakaona mushonga Nigeria, wakuuya mastadium uchunganidza vanhu uchirera vanhu nhema, iwe wakaromba nhema. Kupfeka uniform yechechi, munhu asiri wechechi kureva nhema. Kuimba nekuimbira Mwari, iwe usiri waMwari, inhema. Ndo dzinonzi kureva nhema hakusi kutaura kurarama sekunge munhu wekuchechi. Good morning, makadi munhu waMwari, iwe uchiziva kuti hausi. Ndo nhema idzodzo. And then Bible soko raMwari rati ivava vanoreva nhema vachava nemugove wavo mudziva rinopfuta nemoto nesafuri, ndirwo rufu rwechipiri. Ndo kuvhara kunoita chitsauko chinechi. Do you know kuti kana ndakatarisa chitsauko chinechi ndinoona chii chitsauko chinotibatsira zvinhu zvinokosha. Number one, iyambiro.
Jerusalema racho harisati rauya, harisati radzika. By the way, musoro nyaya wechitsauko wemheredzo inononzi hero rodzika. Jerusalema harisati radzika. Usawanikwe kuvaroyi, usawanikwe kumhombwe, usawanikwe kuvanhu vanonamata zvifananidzo. Saka ndevapi vanhu ava? Vanhu ava zvitoburitsa pachena ukatarisa zviri kutaurwa pana vanhu vanenge vasikwa. Vanhu vanotyora mutemo 10 waMwari. Ndiwo ari kutaurwa. Zviri kutaurwa zvinowanikwa pamutemo waMwari. Unotoinzwa achitaura pane imwe nzvimbo, I think ndiye imwe chete, anoti kunze ndokunembwa nevaroyi. Kureva kuti kunze kweguta kunenge kune imbwa kwoita varoyi. Imbwa kana iri nyaya yembwa tinoishandisa mukutuka today, but kareko muculture yemaJudha vaireva chinhu chinoshoreka. Nokuti panguva idzodzo painokwa imbwa dzimhemhaira kunze kwemaguta dzichinongwa chocho chidla chocho zidla tsvina, ndokusaka painzi imbwa. And Jesu unoishandisa even paitaura nevaJudha pamusoro pekuti iye akatumwa kuimba yaJudha, haana kutumwa kumbwa. Aisatuka, but aireva kuti vanhu vanotaura kuti makashoreka, hamusi vana vaJudha, hamusi vaIsraeri indeed. Saka pfungwa yembwa pano inoreva kuti avo vasingatendi zvakataurwa naMwari waIsraeri. Ndo pane umbwa ipapapa. Umbwa hakusi kureva kusekwa, kutukwa. Panorehwa vanhu vanotarisira zvinhu zvaMwari pasi, vasiri veimba yaIsraeri. Ndo vari kunze panapa, vanenge vari kunze kweguta. Saka ndichiti iyambiro yekuti zvisati zvaitika iwo wanikwa uri kurutivi rwakanaka, rutivi rwevanhu vachachingamidza Ishe achibva mukati medenga. Ndafarira pfungwa iyi Johana achinyora, anoti ndakariona richiburuka richibva kudenga kuna Mwari, rakashongedzwa somwenga wakashongerwa murume wake. Ndikurangarira mazuva andakanga ndichichata, apo vanhu vakanga vakamira vachimirira mwenga kuti apinde. Unoziva zvambondishambisa, unotohwa even MC achiti zvino mwenga akupinda, saka vanhu vakukumirwa kusimuka. Ini pandakapinda hapana kambondisimukira, but pakanga pakupinda mudzimai achipinda vanhu vakasimuka. Ndobva ndaona mai vake vakucheuka vachimutarisa. Ndikati ko mai vanoonei? Mwana wakanga vanayo vaimuyamwisa for 24 years, vaingomuyamwisa vada kumuona. And do you know kuti anga apfekedzwa nani paakauya musi iwoyo? Unoziva kuti musikana, zvimwe zvinongozviitira, pane musi wokupfekedzwa wakura. Kana uchinge watendeka unofanwa kupfekedzwa wakura. Unoziva kuti vanhu vanogwidzana, ndoda kupfekedza muroora, ndoda kupfekedza. Vamwe vachita vanopfekedzwa nemadhikonesi, vanonzi maifundisi vanopfekedza, vachiita makwikwi kupfekedza mukadzi mukuru. Saka aipfekedzwa vachigadzira bvudzi, vachinzi idai ruoko, vachipfekedzwa. That's why the Bible says kana taponeswa tichapfekedzwa nguo chena. Indiri kuona vanhu mani muri kumhanya kupfeka, hatifeki tega mani, plus dzamuri kupfeka dzisi chena, tichapfekedziwa nguo chena dzinomirira utsvene mukati nekunze, kwete mazigauna makasonesa kumbari. Sora handisi kushora kumbari, pandirongoti ngatiregei kumhanya tichapfekedzwa nguo chena. Ndiri kuda kuti panapa muroora kana achionekwa nevanhu achipinda anofamba zvinyoronyoro, anoita seunge hana mutsipa, akagura mutsipa kusvika ave mberi. That day it's a great day yekuti vanhu kana vakamutarisa haana kupfekera vachakazi ndorovaperekedzi, haapfekeri maMC, haapfekeri vana mai vake, ari kupfekera murume wake. Saka pfungwa yekuti anga akapfeka mwenga, akapfekera murume wake, inoreva kuti Kristu ndiye murume wedu. Kana tichiita kururama hatiitiri vanhu vesava vaperekedzi mani. Handiti kururama kwangu kuti vanhu vandione, ndiri kuita kuti murume wangu andione. Tinoruramira kuti tionekwe naJesu kwete nevanhu. Vanhu vakawanda vanoita chiKristu chekuda kufadza vachakazi, vaperekedzi. Handifadzi maflower girl, handifadzi vaperekedzi, ndinofadza andiri kuda kuchata naye. Wandoda kuchata naye ndiJesu. Saka pfungwa imwe yandoda panapa ndeyekuti kwanzi akanga akapfeka semwenga. Pfungwa yemwenga inoreva kuti munhu mutsva, munhu akazvishongedza, ari kuda kusangana nechikomba chake kana zvese zvichinge zvapera. Ndofanira mumwe murimbi
achiimba pamusoro peguta anoti herorodzika Jerusarema uyo musha wevatsvene, herorodzika Jerusarema musha uzere runyararo. Kwanzi nemuimbi iro Jerusarema rakudzika, musha uzere runyararo. Hakuna kuchema, hakuna rufu, hakuna kudzikisirana, hakuna kutarisirana pasi, hakuna kutsikirana mitsipa. Munhu achifa achichema ndakushota mweya, ndakushota mweya, munhu asina hanya nazvo. Ndio nyika yatakamirira ende yapadhuze nekudzika. Let me talk to the church this morning. Chitsauko ichi ndechekuti vanoda kuvamo vanofanira kuita zvakataurwa naMwari. Bvisai tsvina, rambai zvakaipa, mumire naJehovha. Ndoda ndinamate nemumwe munhu mangwanani ano akuti pastor, handidi kuva kunze kweguta, vandoda kuva mukati. Ndoda kuva mukati meguta. Kana pane chunhu chandingada kukuyambira, it's not fair kuti ugoona guta. Mugore 1992 ndichi mukomana ndiri kumusha, ndakarota hope. Izvo zvikangova munhu akati hope, vamwe vakutovhunduka, vanoda hope stereki. Ukangofarira hope uchatambura, bo Satani anorotesa vake. Ndakarota hope pamusoro pangu apa pakachena Milky Way uri usiku. Ndobva ndanzwa kuimba kwandisati ndakambonzwa since ndichiberekwa. Ndobva ndanzwa kuti kuimba kuya kwaiswedera kusvika ndakaramba ndakatarisa ndikaona pazaruka ziburi. Ndikanzwa kuti kuimba kuri kubva kudenga, but kwaimuvha close, slowly kuchiuya panyika. And then ndikaona haikona ingirozi dzaibhururuka in a slow motion dzichiinda mukati menzvimbo. Pandakaramba ndakatarisa ndichinzwa kuimba kunotyisa. And then with no time ndakaona ngirozi dziya dzakuuya dzave nevanhu manje. Ndikaona vanhu vaya vakukwira kudenga, but vari pasi, vachikwira pamusoro penyeredzi kuita songe ladha, vachiimba ukamboimbirwa here, vachiimbwa nekuridzwa zvinoshamisa. Ndikanzwa vanhu vachiimba vakukwira vachienda, unoziva zvoita slow motion zviya zviya. Ndoo ndakanga ndichiona kana pane hope dzainakidza ndidzo dzeidzo, ukamborota here uchinakidzwa. Ndopa ndakarota ndikaona haiwa pakuimbwa pakuendwa slowly, ndikaona vanhu vaya vanyangarika vamukati medenga, ndikaona burira rakuvharika. Ndobva ndaona dhuma. Kazhinji vanhu vanoziva zvekurota ukaona zvanguti dhuma kwakupepuka. Ndobva ndapepuka. And then I saw kuti ndandiri mumba mubedroom, mugota. Ndikanditi mugota ndokamba kevakomana. Ndakabva ndanamata Mwari, handidi kuona futi type yehope dzakadai. Why? Ndakanga ndasara kurota vanhu vachiinda inchisara ndivete. Jerusarema haridi kuonekwa richidzika. Namatira izvozvo. Kuti Mwari, actually munamato wako izvo chimbomira zvimwe. Ingoti Mwari, handidi kuona Jerusarema richidzika. Nokuti pano vanhu tu chete vachaita. Pane vacharoona richidzika, pozoiti vachadzika naro. Saka haridi kuonekwa Jerusarema, roda kuti ridzikwe naro. Amen. Hero rodzika, unofanirwa kudzika naro, usarione. Anenge ariona haapindimo. Nokuti kunonzi kana rakudzika vanenge vari panyika vachariona. Kana variona Satani uchati ndinda kumutsai, obva ati ngatiritorei. Obva vaita zvavanoita, vane mabhazuka, vanhu vakafa vachiita zvemuseve, vakafa vachiita zvenduku zvetsvimbo, voda kunorova Jerusarema. Ipapo moto uchapfuta unovaparadza vese. Ndosaka uchizonzi pakazoita denga itsva nenyika itsva, zvoreva kuti moto wakaparadza nyika inoi, but wakagezesa nyika inouya. Where do you want to be? Mukati meguta kana kuti kunze? Kana uchida kuve mukati, recipe takupai. Iva munhu kwaye, mira naMwari, chengeta mirayiro yaMwari, udza vamwe kuti Jesu ari kudzoka. Kana uchida kuve kunze, siyana nazvo, ungoti chero zvazvaita. Ende kana zvadaro unenge uri kunze kweguta. I want to pray with someone ari kuti pastor, kuchema kwanyanya mumusha medu kunochemwa. Ndoda kuti Mwari andibatsire gungwa iri ribve. Simudza ruoko rwako pauri, ndinamate newe. Uda kuve mukati meguta, guta dzvene. Uda kukunda uroyi, uda kukunda zvitsinga. Pane vanhu vari kuroyevhe nevana vavo. Mwari ngatibatsire mangwanani ano, uve munhu akadzingiswa pamwoyo. Ngatinamate. Baba wokudenga tomutendai. Hakuna rimwe zita ratakapiwa kudenga nepanyika
kunze kwezita raJesu tarimirira Jerusarema. Pati pano panyika hapasi kuita kakuda kugadzikwa kanyikaka. Visai matiri uroyi utsinye mutite vanhu vakamirira kudzoka kwenyu kwechipiri. Muzita raBaba neremwanakomana neremweyamutsvene. Amen. God bless you. Tosangana mukati mezvimwe zvirongwa. Kurene pedyo yominda yazara nemisumbu yaiva yese mubanise nepachipukutu tenziwe kububura mutsinzwe tochemera vatumirevo vabati chiripo zvenguva vatumire mangwanani nepamasikati vatumire pamanerukwe kwese vacheki tenziwe kupupura komutsinzwe tochemera vatumirewo vabati chiripo zvenguva imwi Maria vatumira unganidza ngesimba ndizvo masaro rapera muchafara kumusha tenziwe kupupura komutsinzwe tochemera vatumirewo vabati chiripo zvenguva tenziwe kupupura komutsinzwe tochemera vatumirewo vabati chiripo zvenguva. Vakomana musatye kufamba na Jesu anoda vazhinji vauye kwaari. Vakomana musatye kufamba na Jesu anoda vazhinji vauye kwaari. Vasikana musatye kufamba na Jesu iye anoda vazhinji vauye kwaari. Toyenda